kumatare atiri kufamba akasiyana siyana. Chiko chiri kumboitika kunze uko. Chii chiri kumbokonzera kuti vanhu vaite gumbo mumba gumbo panze ivo vari muwanano. Musvondo rapfuura takanga tiri kwaChief Bush uko takanosangana zvekare nenyaya yemurume aipomera mukadzi wake mhosva yekuita gumbo mumba gumbo panze achitaura iye mudare achiti ndakaona meseji mufoni yemukadzi wangu yanga yakabva kuchikomba chichitaura icho kuti Usazopa vanhu zvinhu zvangu. Regai tipinde mudare tinzwe kuti zvinhu izvi zvakanga zvimbori zviiko zvaitaurwa mumameseji. Ndakuzocheneswa changamiri wangu. Bati ame. Ndakuzocheneswa. Cheneswa kuti murume ane 2 years tisingagari naye. Saka unobudirwa pachena. Ndakubudirwa pachena changamiri wangu. Nyamwarazi ndakubudirwa pachena nadzimai akwa 2 years usingawadiri. Mura 2 years usingasangani. Usingasangani. Tungosangana mwana wote. Aiyawo. Handirombozvata nogarako. Garai mushama iwa mwana wangu ndodzera. Uwe chaiso zvipi? Yaya mutaura zvipi. Anga budirwa pachena. Ya ichova ni. Ngongoti nemudzimai wangu takanetsa. Tanetsana tabataenda kwasisi wavo tichida kunogadzira. Tatikagadzi tigadziriswe tikazoka kumana kuti mai mwana angati mudzano tiisani tigadzirisa. Mudzimai wangu akanaka achitimirira. Akanditaurira kuti inini zvokuramba ndiineva ndichati. Akati ndirambe. Vatadzokera kwasisi wacho ndati mukuru wenyu aramba kuti tigadzirisani vandabudisao. Saka kubva ipapo handina kuzomusvika kwaari kana kumba kwaona nzira zvakaakatambirwa nasisi wacho yaringalaaaaramba kugadziriswa zi mashoko ekutaura changamiro wangu handina kubva ndamboramba kugasa murume wangu ndotomuda chimudzorera kuti ndokuda sitere muno nomugadzi wasaipfuura neacheti va iwe wakapa guguro noti mudzokirei ngatidzokere kumashure zvamakaita murumba mei mazuka uno kwaacheche ngatitaurirani zvakaitika ndeizvi changamipamusoro ndakabva kubasa usenzera kwaa vandashedzwa kwapawandiwa tinogadzira muchino wapawandiwa ndapedza kugadzira ndataenda kumba kuzvinhu ndasvika kumba ndatogara pasofa ndatoneta foni yamadhamu yanga ya vandangoibata kubva yapinda meseji yechikomba handingati chikomba pamwe ishamwari yavo handizivi meseji dzenhu vandadziverenga ndandaona kuti mameseji ari mwana anenge yekudana vandashedza sisi vacho sisi vavo vasiri ava ndikatamaigurisvika ikuno pane nyaya ipana ndobva ndavaratidza vakati munina wedu akaita zvakakanganisa ndobvatazoenda kwavasisi vavo vakura ndobvatasvika ndobvaikurukurwa nyaya iyayo ndobva ndati oright zvakanaka togona kugadzirisana togarisana tadzoka kumba mukadzi ndobva akatanga kuti uroda kundimanikidza kutiita tigare tese inini handichakuda uri mudhara wakura kati amai wana asisi ndiwo magadzirisewo anoitwa nyaya tabva kwavasisi tataurirana saka kana makuti nimi ndiri kudhara ndakura muda kuti tiite se vandipe guguro tisiyana ndobva ndazobvisa guguro takatoenda kwasisa ava takatobvisa guguro ndakati nina wenyu kuti gazisane unetsa because anotaurisa ane noise saka zvanetsa atindipe guguro ndandabudisa $10 nemaboa mameseji acho ndinawo mukomana waitaurana mataurirwo acho akaitwa pacho pakatonzi uyu akasenda meseji achiti ndikuenda kushango muchikomba zvava chapindura chichiti zvouri kunodii zvikanzi handikuda kungoendawo zvangu zvikanzi ukaenda ikoko usazonopa munhu wese wese zvinhu zvangu ndati ndopakandibata chete kuti kumwe kwese kwamusina basa kumwe kwese kwamusina basa ipapo akanzi usazonopa munhu wese wese zvinhu zvangu uyu abva aseka akati akiki tseke wako pameseja ani mabaofa but inini mumwoyo mangu ndandisingati ndandisina kumuramba kugara ndaimuda but kuzondimanikidza kuti ha utondimanikidza uri munhu mukuru ndakaona sekuti ndakutomumanikidza munhu anditorere nyaya dzake dzaa
It means I will not catch you, but I said, funny weakness, I can get people at Pago and all the people who are alive. Those are considered. And the people who are from Canada. The supermarket woman, that is. Almost no knowledge about the Panama. I'm going to send you. Look about the region. It means you rude. Yeah, I'm about the region. Van. Van. It's like Kuti ndizenda negukuru tatatoita mwenge mwedzi anditi maigo unenge mwedzi
Tatoba kwa mai guguru kazi. Mari. Aiyo, ndoba kwa mapulisa. Nai guguru kwa mapulisa. Iyo gani? Ndoba kwa tafira kwa mapulisa. Ndoba kwa kudai somo changa mide wangu. I'm going to go to the house. I'm not sure if you're going to be able to do it. I'm going to go to the house. No, I don't know. I'm not going to marry. But you put it over, you put it away. I'm going to go to the house.
I'm going to go to the house.